I'll say please. Right, that's what you make him. Absolutely. Mswaya makati kote tumezera pakumboa vamomira musha pamoja vakomana vaya vakatomutumbisa chesi yangu zviri kurwadza vakakutambisa kwaka vanhu vakuti vakanoapia vakuzotokapia kuonaepai. Radinai dari takaita last time ini pakati patafadzwa kwase namunyaradzi kwase nachakudzwa kwase munyaradzi vanga vari kuvaroira pamishiya okay tikaita kuti vari kutora nhata isiri yavo vejajmendi yakauya pano uyezve takadzivisa kuti chakudzwa ari pamuda wababa wake tikati mwana nemwana ngaamire pachinyi panhaka yababa vake anditi zvikaita sekunge pane vanhu vakanga vachivatsigira nekuti vanga vatengesa nzvimbo iyi anditi dare tikati munhu ngaamire nechinyi nepanhaka yababa vake basi saka dambudziko ratiri kuita uko pari kutaridza pano pakaita appeal izvo hazvirambidzwe munhu anoita appeal report kana adyiwa kumwe anogona kusvika kucourt anditi ane kodzero yekuita sei yekuita saizvozvo. So right, so as we speak vakaenda kumaloya zavo imimi sevanhu munogona kutaura vari rokutaura nezvo handiti sinzi vanogona kukwanisa kutadza kumira mudare akumiridzana nemaloya kunokwatishana nemaloya kuno kudare handisekudzwa kwamiri saka ikodzero yake kutanga loya rinoita sei anomumiririra uyezve mutongo watinawo pano uri kuti ndomuridzi wechii wemushaiwa handiti saka isusu judgment yedu yedare rineri ndo iri stage hapana anotirambidza kuita sei kunovaka handiti ka munotoenda kumapurisa kuzeta rapii moti ndinokurambidzwa kuvaka pazvikupano nekuti mune judgment iyi appeal haina chekuita nejudgment haisi judgment okay right, makarwisa ungatadza usunga vanhu vemune mapurisa sei vakazoita vanhu vakatikanganisa kuti vakati because mukomana wachona ngamhangaroni avo ane mdp because akakwadza zvitinhu zvavo nekufushira foundation saka hatina kukwanisa kuvabata mutongo wachitotiza tiza kuita nyaya itese pandari vanhu vavabata nekuti mapurisa aida akatadza kubata vanhu kuzoti macivilians anokwanisa here kumisa hazvizokwanisi vatopima futi kuvapa kuenda kune stage nerisusu vakuvatori mukomana anonzi Nashi ndiye ari kuita agent wavo saka ndakatomusvikira kutopima ndakati nyadzi yedu mamuita sei sezvo nyaya yamapurisa itai kuti nzvimbo iyo yakataura mambo kuti inhaka yemuridzi ichengeteke vanenge vaita zvisiri zvomuri kubata vanhu vovharirwa vosangana nemutemo handiti nekuti as we speak mutongo uri kutonga izvozvo ndokuti anofanira kuita padhokwana akaenda akarwiswa uye zvane kodzero kutozverisa inodzi kisoda vanhu vatofanira kutoita vatenda okay musi wa21 ndo pamupera ita ngazvikuti vanhu vafana kutoonekwa panzvimbo panhaka yemunhu handiti right zvakanaka